Today ndine mascriptures akati one day about 4 or 5 and shabatanidza, but the message is all about a heart of thanksgiving. Mweya wokutenda Mwari nguva dzose. We must be thankful all the times. So the first reading, the book of Ruth, Ruth chapter 2, Ruth chapter 2, Ruth chapter 2, from verse 2. Ruth chapter 2 from verse 2, and I'll read. And Ruth the Moabitess said to Naomi, "Let me go to the fields and pick up the leftover grain behind anyone whose eyes I found favor." Zrodzai Mutasa, you're welcome. Diana Lukama, you're welcome. Enoe Makokoro, thank you so much. I'll read again. Ruth chapter 2 from verse 2. And Ruth the Moabitess said to Naomi, "Let me go to the fields and pick up the leftover grain behind anyone in whose eyes I find favor." Naomi said to her, "Go ahead, my daughter." So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, she found herself working in a field belonging to Boaz, who was from the clan of Elimelech. Ruth akataura kuna amwene wake zvikanzi, "Regai ndingoenda hangu chero kumunda kwandaenda, chero kwandichangowanirwawo nyasha, where I will find favor. Ndonoshanda zvangu, ndononhonga the left over grain kune vanhu vanenge vachiharvesta." Ndokubva aenda. Bible rati paRuth 2:3. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. As it turned out, King James Version says, it just happened that she found herself working in the field of Boaz, who was from the clan of Elimelech. Toda kuti uone with this kind of understanding, toda kuti uone une kunzwisisa kwakawanzika panapa. Nyangwe Ruth ataura namwene wake kuti ndiri kuenda chero mumunda ndichawanirwa favor. Ndiri kungoenda chero mumunda ndononhonga the leftover grain. So her target is to pick the leftover grain kana maharvesters apedza. As a custom kwaIsrael, zvinosara mumunda ndo zvinonhongwa nevanotambudzika, the less privileged, ndo vaienda miminda yevanhu kana vanhu vapedza kuharvesta vonhonga zvinenge zvasara. So panapa Ruth ari kuenda mumunda achiziva kuti ndiri kungononhongawo just behind the harvesters. Munda hausi wedu, but tradition custom yekungoti ndichangononhongawo ndiri behind the harvesters. Behind anyone in whose eyes I found favor. Kureva kuti haana kubva kumba achi ndiri kuenda kumunda kwaBoaz kundonhonga. Wakangobva kumba achingoti ndiri kuenda chero mumunda mandichangowanirwawo nyasha ndononhonga ndirimo. Bible ndokubva rati paverse 3 pachapter Ruth 2 verse 3. So she went out and began to glean in the fields behind the harvesters. And it turned out she found herself working in a field belonging to Boaz. Haana kubva kumba achiti ndiri kuenda kumunda kwaBoaz. Abva kumba achiti ndiri kungoenda kumunda, chero pandichawanirwawo nyasha mumunda ndononhonga behind the harvesters. Haana a name, haana munda waakatargetwa ndiri kuenda, angoti anyone's field. But it happened that paakapinda mumunda waakapinda achinhonga, it happened kuti akapinda mumunda waBoaz, who was from the clan of Elimelech. Some they will say it's coincidence, kana kuti ringori luck, but I've come to tell you this: the footsteps of the righteous are ordered by the Lord. Tsoka dzavakarurama dzinorongwa naJehovha. So mukadzi uyu nekuda kwehumility ainayo, nekuda kweunderstanding iri maari, nekuda a heart towards the things of the God of Israel, zvakamupa kuteera Naomi. Paakabuda mumba achingoti ndiri kuenda chero mumunda mandichanhonga, Mwari vakaronga tsoro dzavo, vakaronga tsoka dzake, zvekuti akandosvikira right field. Remember, she did not pray concerning kuti Ishe ndakubuda mumba
ndibatsirei ndisvike mumunda mokwaBoaz. Haasi kutomboziva about Boaz. She is a stranger in this place yeBethlehem. But Bible rati she happened, zvakaitika kuti akazoona kuti ari kushanda mumunda maBoaz anobva kuclan yaElimeleki. Haana kuita prayer concerning kuti ndiende sei kwaBoaz kana kuti kuhama. Angotaura mashoko ari ordinary. In anyone's field mandichawanirwa favor. Anyone's field mandichawanirwa favor. Behind anyone in whose eyes I found favor. Let me go to the fields, not to the field, to the fields and pick up the leftover grain behind anyone. Target yake haana kubvira apinda muprayer akati ndibatsirei Mwari ndiende mumunda maBoaz. No, angotaura mashoko ari ordinary kuti chero mumunda mandaenda mandichawanirwa nyasha. Let me go. Aenda mumunda, munda waakangosvikira kupinda. It happened to be kuti munda waBoaz. Ndoda kuti tionesane chimwe chinhu panapa. There are things zvatinonyengeterera tichinamata kuna Mwari. Zvikaitika we testify, zvikaitika tinofara kuti Mwari wanonzwa minamato, Mwari vatitira zvakati. But I've come to show you the other side of God. Yekuti pane chinhu chekuti you never prayed about it and it happened the way iri kusurprise, iri kukushoka nanhasi, kuti you did not plan such a thing. Maplans ako anga atori too low, but it happened kuti wakangoerekana uri mu right field, mune the right person achakuroora saBoaz. Munhu yaana kuendera marriage kumunda, akaenda kunoita glean, kunopara, kunonhonga zvakasara chero mumunda. But at the end akaenda mu right field ine chekuita nemarriage yake. Akapinda mu right field ine chekuita neukama na Elimeleki kana nerudzi rwekake. I want to show you this picture. There are things that God can just do by his grace and his favor towards your life, whether you have prayed about it or not, but because he is a good God. So spirit here thanksgiving inofanirwa kudrive with this understanding kuti God is a good God. Mwari ndi Mwari wakanaka, Mwari vane nyasha neupenyu hwedu. I just want to testify this to you. When God chose me to minister the word, I see nyaya yekuti I was too smart, kana I was going to church or I was doing many things that I consider because of this and this, God had no choice but to pick me out of the blues just by his grace. I used to drink, I used to go to my clubs and everything else. Then I got sick. That 2006 I got sick. Ndobva ndaenda kumusha kwedu kudomboshawa. Ndagara kumusha for almost a year. I was so sick. Vabereki vasina mari kuendeswa kuchipatara. I was so sick, and it just happened kuti ndiri ikoko I had a dream. In the dream, just an audible voice yakangonditi, go back to the city, I will heal you, go and minister the word. Remember, hapana chishoko raMwari chaunoziva, hauna kuita prayer, so sick, and you just hear that audible voice to an extent yekuti it took the grace of God for me to be convinced kuti God is speaking to me. Why? Because Mwari wacho haumuzive, kuchechi hauende, but out of the blues unongonzwa kuti Mwari vataura neni, I need to do this. Mwari vataura neni, I need to do this. Hauna munhu ari prophetic wawakonsulta kuti just tell me ndine calling here kuzodi. It just happened just like that. So you see that there are things that God will do in your life. Wait nokuti you are too prayerful or you do good things, but because he is a good God. So a heart of thanksgiving must be driven. Nekungozoti Mwari vakanaka, Mwari vakatendeka. Let me show you a picture. Iri kubook ya Matthew. Let me read the book of Matthew chapter 1. It touches me so much. Matthew chapter 1. Inechekuita na Mary and Joseph. Matthew chapter 1 verse 19. Because Joseph, her husband, was a righteous man, did not want to expose her to the public disgrace, he had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary
home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you have to give his name Jesus, because he will save his people from their sins. Bible riri kuti Joseph akafunga secretly, asina kutaura naMaria, kuti I want to divorce this woman because of this pregnancy. Akaplana divorce quietly as a secret pachake. Mwari ndokubva vanzwa maplans ari negative ari kuitirwa Mary. Mwari vanonzvera moyo ndokubva vanzwa maplans ari kurongerwa Mary edivorce. Mary haana kualetwa neangel. Mary haana kutaurwa naye kunzi pray against divorce, pray against kurambwa, pray against kuvengwa. Mwari vakanzvera the mind of Joseph kuti ari kuronga divorce against Mary. Mwari ndokubva vareleasa in angel, in a dream, in a vision. Joseph ndokubva ataurwa naye kuti usatya kutora mukadzi wako pamiri paainapo ndepamweya mutsvene. Mary ndofunga vakatosvika pakuchembedzana or whatsoever what happened mu relationship yavo. Mary haana musi wandakanzwa achiudzwa naJoseph kuti I planned to divorce you but something happened. Kureva kuti there are things zvekuti Mwari vanogona kudefenda marriage zviri kurongwa nemumwe wako zvausina kunge waziviswa, zvausina kubvira wanamatira, but hazvisi kuzoitika because he is a good God, he is on your side. Mary akarongerwa divorce. Haana kubvira aita a prayer point against marriage kuti Mwari rangarirai marriage yangu, zvaitika pandiri murume wangu anogona kusazvitenda. Joseph akabuda pachena kuti yatambika iyi handiitende. Kusvika Mwari vakareleasa in angel ikanotaura naJoseph. Joseph akava convinced kuti handisi kuzodivorsa. Yet Mary, she is not aware kuti pregnancy yandatakura yanga yakadenha divorce. People of God, let me tell you this. There are things that God is doing in your life, but you are not aware. Why? Because hauna kuzviziviswa, hauna kuzviona. Ndo zvimwe zvinoita kuti ugone kungomuka uchiti Mwari makanaka. Whether you know it or you doesn't know it, but one thing you must know, as long God is on your side, there are times yekuti ari kunoita distort the mind of the enemy. Enemy ichironga kukuataka, Mwari vanongonodisturba mukempi meenemy. Havauye kwauri vachitaura newe kuti vanhu pabasa penyu vaironga kukudzinga kana kukuritrencha. Vanhu vanongoramba vari quiet, gore rotopera uri pabasa uchitofungidzira kuti unodiwa zvakanyanya, gamba usingazive kuti Mwari wako ndiye anokuda zvakanyanya, nokuti pane maplans akarongwa behind the scenes. You were not aware, but God saved you. I don't know kana muchindinzwa apa madzangu. I don't know kana muchindinzwa. Yaida kutambwa Maria vazhinji munoda kuitambwa kumabasa. Mune zvamunorongerwa zvisiri kuzomanifesta. Not because you prayed. Not there are times you need my prayer points. I need to pray against my issues in marriage. I need to pray against my finances. I need to pray per issue against these things. But une chinhu chaunogona kujamba usiri aware kuti chiri against your life. Why? Because zvimwe zvinorongwa in secret. Joseph secretly akaronga a plan to divorce. Izvezvi dzitoriko marriage dzekuti munhu akazongofunga kuti no, it's alright, but hazvina kuzogarirwa pasi zvikataurwa kuti ndiani andaronga kukuramba, but unoziva kuti munhu anga asvika papik ane maplans ake ari hidden, and haunobvira waita prayer point kana kuchema nezvazvo, yet God spared you. Changed the mind of the husband, or God changed the mind of your wife. Tiri vana kudaro unoziva dzimwe nguva mwe takabva mudzimba dzekuti pamwe mama vanenge vakamitiswa vari musikana vakatombofungawo kuita abortion. Zvese zvaunganidzwa mishonga yavainzi vanwe nekudii zveabortion zvarongwa vafurirwa nemafriends kudii, and something came upon her mind. Akati no, mwana ndinongochengeta. Variko vanhu vakadaro vari kutofamba panyika and vari busy complaining kuti inda Mwari ini zvandoshira muupenyu haandiitire, Mwari haandide, Mwari haandirangarire. Unodiwa kusvika palevel yekuti dai waiudzwa zvese zvakarongwa in secret, Mwari vakakudefenda. You worship God and you trust God and you have the heart of worship always.
People of God, let me tell you the truth. Vamwe maresults ekuti dai asiri Mwari, dai abortion dzakaitika vanhu ivavo vasipo panyika. But zvinhu zvekuti kana mama vako havagone kuzogara newe vachikuudza kuti mwana wangu ndine nhumbi yako ndakambofunga kuita abortion, hazviite kuti vataure. Pane zvimwe masecrets ekuti, let me read the book of Jonah. Ukatarisa the book of Jonah chapter 2, Jonah chapter 2, 1, I'll read. From inside the fish, Jonah prayed to the Lord his God. From inside the fish, Jonah chapter 2 verse 1. From inside the fish, Jonah prayed to the Lord his God. All right, the prayer is so long. Then I'll skip to end up on Jonah chapter 2 verse 10. After Jonah prayed. And the Lord commanded the fish, and it vomited Jonah unto the dry land. Apa unogona kuzwisisa kuti Jonah anofanira kutenda Mwari, but Jonah prayed. So there are times that we put credit on prayer. I'm not saying praying is bad. I'm just saying there are times that we must just thank God because he's a good God. Whether he has answered my prayer or not, but one thing I want to thank God for, he is a good God. On this note, tinogona kupa credit, Jonah prayed. But ukatarisa pa prayer ya Jonah, haana kubvira atomboudza fish kuti ari kuenda kupi. But Mwari vakadhila nemind yefish ikaenda naye kuNineveh. Jonah haana kubvira ataura direction. Jonah haana kubvira negotiate nefish. He just prayed unto the Lord. And the Lord ndokubva vabata the mind of the fish vakaisa direction. Ikatanga kunanga kuNineveh. Hove ikasvika payakarutsa Jonah on the dry land. Remember, paakaita prayer akapedza, haana chaaiona. He was in the belly of the fish. But Mwari vakabata the mind of... Also, apani pamwe pekuti you have prayed and you are not seeing anything. Yet the things are already moving towards the right direction. Inzwaka Jonah, wanamata. But because you are inside the belly of the fish, hausi kuona the direction iri kuendwa nefish kuti is the right direction. So there are times when you pray and you don't see anything happening, but I've come to assure you, when you pray, God is faithful. Zvinhu zvako zviri kutotora the right direction. Inyaya yekungoti Jonah haasi supposed kurutsirwa mumvura, ari supposed kurutsirwa on the dry ground, which means from the day akaita prayer, direction rakabva rachinja, fish ikatanga kuenda naye ku right direction. But zvakaita mazuva achiona sekunge haasi kuburutswa, but Mwari vari kuziva kuti anofanira kurutsirwa on the dry ground. So there are times yekuti your fish is not yet kumahombekombe. And vanhu vari kutokumoka kuti you prayed, but hausati wasvika paunofanirwa kusvika. Just give this in mind. You are getting there. You are getting there. Why? Because God is faithful. A heart of thanksgiving inofanira kuberekwa munhu pakungo understanda kuti God is a good God. Unoziva here kuti even ukaita prayer, Mwari vakaita sekunge havana kupindura prayer yako, but nekuda kwokuti Mwari ndiMwari vakanaka, you thank God in every matter, in every issue. Why? Because pane pamwe pekuti you discover later kuti dai prayer yandakaipiwa answer sezvandaida, ndaigona kukuvadzwa kana zvinhu zvaigona kutoita worse. Why? Because munhu anofunga ramangwana, asi Mwari anoziva ramangwana. Mwari anoziva ramangwana, munhu anofunga ramangwana. Saka anoziva ndiye ari kupindura munhu ari kufunga pamwe ramangwana rinogona kudai. So which means that there are times yekuti maplans ako akanaka pauri, but haana kukunakira in the long run, in the future. Saka pamwe pacho Mwari vanoita sekunge havana kupindura munamato, nokuti vari kupindura munamati. Munamato uri wrong, but munamati ari correct. So there are times yekuti Mwari vanoenda palevel yekuti havachapindura munamato, but vari kupindura munamati. Nokuti vakatarisa munamato uri wrong, but munamati munhu anonamata Mwari. Saka Mwari, because of his wisdom, he will answer the one praying, not the prayer. I don't know if I'm too deep there, but let me just download it a little bit. Pane pekuti Mwari vakupindura munamati,
kwete munamato. That's why the book of James says, the prayer of a righteous man availeth much. Matthew 6:6 inobva yati pindai pakavanda muvhare dhoo, Mwari anoona kwete anonzwa. Kureva kuti there are times yekuti vanoignore the words, vodhila the one speaking the words. Why? Because there are times yekuti we pray amiss, but out of his grace and his love. People of God, hear me very well. A heart of thanksgiving must be in us always. Why? Whether the prayer happened in a positive way, or there is nothing chandiri kuona cha manifesta in a positive way through my own thinking. But I've come to tell you, pane dimension yekuti Mwari waona kuti this prayer, I'll take you to the book of Joshua. I mean, you know the story of Joshua. Joshua prayed concerning issue zuva kuti rimire so that vakunde hondo dzavo. But I'm sure we all know kuti zuva rifambe. We all know. Somebody's trying to call me on this phone now. Please, no cause for the moment, no cause, please. So I want to show you this, guys. There are times you have not prayed about it. Kana umozvifunga kuti ndo zvauri kurongerwa nevanhu. Ozama mumaprayer points inyaya kuti zvinhu zvaunoziva. But kune nyaya dzakavanzika dzausingazive dziripo. Dzekuti idzodzo is only God defending you through his love, his favor and his mercy. Why? Nokuti hauna kuchichemera chinhu ichocho, but Mwari vari kuzviita nerudo rwawo towards your life. Zvanzi mukadzi anonzi Ruth akangoerekana amumunda maBoaz. Haana kufamba achibvunza varidzi veminda kuti munda ndewani. It just happened that she bounced in the field of Boaz. Kureva kuti Mwari ndo vakaronda tsoka dzake out of his love and his grace. Mwari ndo vakamumova towards the right place. All right. So, a heart of thanksgiving inofanirwa kubuildwa pakuziva kuti God is so faithful and God is love. Whether chiri kuitika kwandiri chiri hachisi kundifadza for the meantime, but I've come to assure you, because God is faithful and God is love, I want you to understand this. Uchaona kuti after a long run, you thank God. Why? Nokuti uchatoona kuti asi zvandaida izvi pandakazvinyamatira zvikasaita, Mwari vaitoita zvandinonyanyodisa kudarika zvandaida ipapo. I'll download kupa an example iri munatural realm. Tichikura vabereki vane zvinhu zvavaiti manikidzira kuita, zvine chekuita nefuture. But panguva iyo nokuti unongori mwana mudiki, unonzwa kudzwanyirirwa, kusadiwa, kusafarirwa, kuomeserwa. But mature you will see kuti ndo zvauri kutopota uchiitawo futi kuvana vako. Ende vana vako vanenge vachiita nharo, vachiramba, vachinetsa. Why? Because reasoning yemwana mudiki nemunhu mukuru yakasiyana. So there are times yekuti nekuda kwekuti Mwari vanokuda, vane zvinhu zvavanogona kutokurambira, zvinokunakidza panguva iyoyo, but zvinogona kuita cripple your future or cripple your marriage or whatever your business. But panguva iyoyo you don't thank God. Unamato wako, I always tell people, Dandiri Daniel, ndakaiswa mulion's den, maybe my prayer will be against the lions. Could I bind every lion? I paralyze their strength. Yet shumba idzodzo dzikasiwa dzine simba, dzine nzara, dzikaregera kudya iwewe, paunobuda pachapindawo vamwe vagodyiwa. Kurati shumba idzodzi padzichadya vamwe isaini yekuti dzanga dzichiri kudya vanhu, but pana Daniel dzambomira. People of God, hear me very well. I always refer to this example yepamara. Vanhu pavakasvika pamvura yepamara yaivava. Mara, it means bitter. After 3 days vafamba vane nyota vakasvika pane mvura, ndokubva vatanga kunwa vakanzwa ichivava. Ndobva vacomplaina to Moses. Mwari vakati Moses chikanda danda, Moses ndobva akanda a log, a piece of wood into the water. Mvura ndokubva yatapira. Kuvava ikoko, that was a sign yavaifanirwa kutenda nayo Mwari. Chirudzi from this understanding. Nokuti mvura ikangotapira in a desert place, vanhu vese vari mudesert, chinovanetsa kunyanya imvura.
mvura ndochinhu chinokosha stereki mudesert. Ende Mwari aitoziva kuti vana veIsraeri vachauya vakawanda vachipfuura nepano vachada mvura. Saka kuvava was a preserving measure to keep this thing for his own people. Saka vanhu pavakanwa vakanzwa ichivava, ndo pavaifanirwa kutenda Mwari kuti asi Mwari anotida kumana. Akachengeta mvura yakawanda kudai ichivava. Why? Because isu patauya hairambe ichivava inozotapira. So that pane kuvava kunoshowa love. Pane kunetsa. Pane kuoma kwezvinhu kwokuti ukasazviona nemeso emweya unotoona sekunge Mwari vakuregera. Yeti Mwari vari kutokushowa a sign kuti chinhu chakaoma ukazochiona chafamba. It's all by the grace of God. So it just happened kuti Ruth abuda mumba ari kuenda to anyone's fields. It happened kuti wakangosvika mumunda maBoaz. So there are people in life vawakasangana nawo, whether for the positive vakakubatsira muupenyu nekudii nekudii, but chakangoita kuti usangane nawo whether you prayed or not, it just zvinhu izvozvo zviriko muupenyu zvaunogona kutaura kuti it just happened. It just happened. Kune zvaunoronga kuti zvikuitire muupenyu, kogoita zvinhu zvakangoitika usina kuronga kwacho. And hazvina kugumira ipapo. A lot of things are happening in your life. Kwete because you are too prayerful. But you need to pray and thank God for his love and his grace towards your life. It just happened. For example, vabereki vako wawinawo, kana kuti vabereki vako maybe they passed on, vanga vane moyo wakanaka, vakakuendesa kuchikoro, vakakuitira zvaunoda muupenyu, life yako ikashipika zvakanaka. Hauna kuchuza maparents, it just happened. Kuti wakangowa mwana wemudhara iwoyo namamai vavo. Whether you are intelligent or you are too connected, zvinhu zvekuti zviri out of your choice and your prayer line. It just happened by God's grace. So that side of God, yekuti Mwari vanongoita zvinhu because of love. Some will think, aiwa, because ndakazodai so. I always tell some guys, because normally preaching every day, it's a bit, it's a challenge. Kana uri mushumiri, maybe you can understand this. Preaching every day, it's a challenge. It's a bit hard. Because most of the pastors, they preach on a Sunday, once a week. Preaching nearly every day. You need to preach. Haishinyaya kuti wakarongeka, you are too prayerful and whatsoever. It's just being gifted by the grace of God to do it. So there was a time I thought that how do you manage it to prepare a sermon every day? That to me now it's different. I don't prepare a sermon. Because kana uri messenger, kana kuti muverengi wenhau haasiri journalist anofamba muroad achitora news. Muverengi wenhau anongosvitswa news padesk, overenga news dzaresearchwa nekutsvakwa nemamwe majournalist. So the same nemunhu ari a voice, a preacher. You don't look for the message because you are just a messenger. You put across the message. The messenger anongotakura the message to the people. Unenge munhu weku post office, postman. Postman haapinde busy yekunyora tsamba kuti mandozodzingwa basa, tsamba dzishoma mazuva. Unodelivera tsamba dziripo. People of God, hear me very well. There are things really 100% grace is not an addition. So there are times we have complicated things to a level. We put you need to pay a price for God to do this in your life. You need to truly, there are principles in the things of God you need to do to apply for certain things to happen. But there are things that just happen because God is a good God. And we need to testify on such things. So there are times we make things tough. We present principles more than love. In the things of God, there are two sides, principles and the love of God. We can apply the principle, truly it works out. But by his love also, there are things that can simply work out because God loves you, he has just favored you, and it's just by grace. But manje kana zvaitirwawo vamwe manje sesuma ndo patinoya pamberi pevanhu. 6 ways to make things happen. Dry fasting for 3 days. Prayer not less than an hour. Also, there are times when you say like this, people vanongoti
ko regai tingoita izvozvo. I'm not saying principles are bad. I'm saying there is the other side of God. So without prayer or anything else, what you need to do, kind of what discover is to pray thanking God for being good to you, for the grace and the favor. It just happened. Ruth aronga kuenda kuchero muminda. Zanzi wakangoenda mumunda. Akazoona kuti mumunda maapinda ndimaBoaz. I was praying for this ndipinde mu right field. It just happened. Mary akarongerwa divorce in a secret place. Kabisira. Zvekuti aingofuma achirongedza mabhegi achienda. Jose anga atopasa nyaya yake kuti mukadzi anoenda angaite nhumbu yanisirunzwisisa. God had to intervene without notifying Mary kuti amai mama akurambwa ino. Mary maybe akatosvika mukufa asina kubvira atenda Mwari kuti Mwari imba yangu yanga yaparara. Makaita yenyu makandidefenda mukatuma ngiro zenyu. She was not aware. So zvichinyorerwe izvo zvakanyorerwa kuti nesuwo understand kuti there are cases and matters that happen. Zvaifanira kukutsimbirira nekukukuvadza. Wega zvokuti dai zvakaburitswa pachena, wega ukazviona kuti idzi nyaya dzaindinyudza idzi. But Mwari vakangoita dzingova silent and quiet. Do you know there are people ekuti unema issues, unema cases ekuti dai akava open to the public to some other people waigona kutendeswa kana kujeri kana kusungwa. And zvakaitika and you are free. Same issues akadzingisa wamwe basa mulife mako akaitika ukangopiwa warning. Kwete nekuti you are too prayerful. God spared you out of his love. Jose wakafunga divorce. Ukaona denga rakazotara nemunhu tusarambe munhu, denga ratoprova kuti munhu anotorambwa anoenda munhu. Mwari vakatoti ngiro chop dzikai, Mary anotorambwa mukasanotaura naJose. Jose Mwari vakanzwa mufungwa dzake, Mwari unonzvera moyo. Osa Mwari wedu unonzvera even moyo weenemy yako, zvauri kurongerwa zvausiri kuziva. Mwari ndiwo anongonochinja mind yeenemy. Unongona munhu angokunyemwerera, haana kugara achikunyemwerera. He was even planning evil against you. But because of the love of God, because of the favor of the Lord, it just happened. Kuti vakazochinja plan concerning what they were planning against you. People of God, hear me very well. Ukafungidzira kuti nyika inokuda, ukafungidzira kuti vanhu vanokufarira vese, it's by the grace of God. Because nevamwe vanotokuvenga vaunoziva, kune vanotokuvenga vausingazivi, kune vanokurongera zvaunoziva zvaunoendera muprayer room and pray against it, kune vanozokurongera zvausiri kuziva sezvakarongerwa Mary. Mary akarongerwa divorce. Mary akarongerwa divorce. Mwari vakatuma ngirozi. Mary haana kuzviziva kuti mangwana kuseni ndaitofanira kunge ndarova pasi, mudhara anga aronga divorce manheru denga ndaka, haana kuzviziva. That's the other side of God. Unonzwa minamato, unonzwa zvichemo zvevanhu, but unonzwawo maplans ema-enemies are against your life, vokudefenda vasina kuconsulta. Usina kunzi 3 days dry fasting, unongona mumarriage uchirimo. Imagine dai Mary akaenda for example kuna prophet, onzi naona murume wako achida kuramba 3 days dry fasting, zvagona kuita wake out saizvozvo. But this time Mary haana chaari kuita, ari kungofuma achitsvaira mumba make achirongedza matebho achidi. Haasi kutombozva mudhara anga atondirongera bhomba. Asi usati atanzi kuti unosvika pabasa wakarelaxa so usingaziva kuti papa pakatorongwa retrenchment, papa pakatorongwa kudzingwa munhu, hauna chauri kutomboziva zvako. And your heart kuva a heart in a thanksgiving towards God ahipo. Why you are busy complaining kuti ndine chandakaitira prayer but today I cannot see the answer. Inzwa kusaona mhinduro pachinhu chawakaitira prayer kunoda kuti uendewo deeper in understanding God. Why? Nekuti dzimwe nguva iyoyo mhinduro yawakashaya ndo mhinduro yakakunakira. Kaboda yasataka.
mhinduro yawakashaya iyi ndo mhinduro yakakunakira iyo iyi, nokuti dai wakaiwana. Just imagine kuti kana Joshua ati zuva ngarimire kusvika takunda hondo dzedu, iwo you know kuti zuva harifambi. Earth ndo inoita rotate, the sun is standing still. Joshua chaari kuti ngachimire chakatomira kudhara. Joshua chaari kuda kuti chimire chakatomira. But God's wisdom, Mwari vakatoziva kuti the prayer handizvo zvaari kuda, but Mwari ndokubva vaziva kuti pane zvaari kuda ndezvizvi. Ichi handicho chaari kuda, because chaari kuda kuti chimire chakatomira kudhara. So chaasiri kunyatsotsanangura ndo chandiri kunzwa achitsanangura. Muera yake Mwari vanonzwa chiri correct chaapotsa kutaura. Makatabosha ya dalabosa ribaba shaliga dayaso. Mary wakarongerwa divorce, but akasvika kuchembera marriage. Haana kana muso akaziva kuti mudhara havanga vandijamuka vandisiya. Mwari vakaacta in a secret way. Mwari vakaronga kuti marriage yake isustainwe. Iye asina kana prayer point yaapinda mairi kana zvimwe zvaaronga. People of God hear me very well. Mwari ndimwari wakanaka. Mwari ndimwari wakanaka. Uchaona kuti zvawakatopindira muprayer uchiitira prayer zvishoma pane zviri kurongwa nemaenemies Mwari vachidzivisa, zviri kurongwa against your life Mwari vachikupa victory zvausiri away. I always tell people this. Ukaona wasangana nevanhu vachikuti hesa uchiri mupenyu, that's a sign yekuti palist yevanhu vaifanira kunge vakafa vaikutarisira. Ukanzwa vanhu vachiti hesikani uchiri mupenyu ndiwe, isaini yekuti vanga vaitotarisira kuti dai vakanzwa kuti wakafa zvasingavashoki. Chaakutovashoka ndechekutokuona ubva vatokuti uchiri mupenyu naye, kureva kuti God is sustaining you. Because palist nekufunga kwevanhu wanga usingadeserve kusvika makore iwayo, saka vanhu vakuudza kuti hesikani ndiwe uchiri mupenyu. It's just by God's grace. There are things we've prayed for, but there are things zvatisina kuitira prayer zvakatinakira. Let me give you my testimony. 2017 December 16 December 2017 ndo pandakaita wedding. I never planned for that wedding. Because unongochiti ukanzwa vakachata vachitaura mabudgets nezvinorongwa pawedding, unongoconcluda wega kuti ndofunga nyaya yangu ichiri kure kusvika ndazowana mari yakati kuhaya kuzodii. So I had no plans concerning that. Chinhu chandaida handina kuita plan, ndaichida, but kuti ugare pasi uronge wega wainzwa kuneta nekuda kwebudget rinotaurwa nevanhu, zvimwe uchinzwa kune vamwe vakachata kare. But guess what? Somebody said this kuchurch, a certain lady. Akati baba, nhau yekuchata mukachata mutivhurirawo dhoo rekuchata akomana. Taingoshuvira dai machata baba. Paakataura mazwi ayo akarova mhana mangu zvekuti I love this thing but I'm failing. Zvikanzi what I'll do all right. Ini ndaakudhila nezvegauni racho. Madi kutsvaga vamwe vanoita zvimwe tibatanidzi. That idea nyangwe yakauya nemumwe munhu, but it was God speaking through her. Why? Mwari vaida kuti tingoita a step of faith kuti zvingobatana kawani. Planning was not enough. A step of faith was missing. Kushuvira is not enough. Kusvika waisa a step of faith. And guess what? Nyaya takaitaura as a team. Checho tingoidiscuss kuti madha vanga vachiti zvekuchata vataura zvegauni, but I don't think kuti zvinonyatsobuda. So somebody nokubva no, let's put it together. Ngatise musoro pamwe chete, mumwe aone zvokuita, mumwe aone zvokuita. Then I shared the idea with a certain sister. Vari ku-UK, a certain sister shared that idea. But no, it's fine. It's a good thing. And I'll just come.
kana wedding kwacho ndichauya. So what I need to do, just go and look for the venue so I can pay for the venue. As simple as that. Namadha ndobva tapinda mutown, venue ndobva taiwana. Uyo ari kuita zvegauni, ari kuita zvevenue. Then a certain friend ndokubva auya zvanzi pane party yasara ndipeiwo. Just like that. Do you know what wedding yakarongwa in 3 days? In 3 days. In 3 days. Zvese in place. Rongwa zvangoitika hapana kuita 2 weeks. 3 days yarongwa. In 2 weeks time vanhu vatochat. Things are done. Hapana patakapinda prayer kuti Mwari wedding, Mwari wedding, Mwari wedding. But there are times that God will put things in place. Just out of his love, out of his grace. Zvokuti prayer yako inenge isiri prayer kuti Mwari muchato. Prayer yako ndeye kutotenda Mwari. Ukutoziva kuti this is the hand of God. This is the love of God. People of God, hear me very well. Mary wakarongerwa divorce. I need to read again. It's so challenging, this scripture. Scripture yandibata so. Oh, nai. Vanhu vanotogara marriage vakarongerwa kurambwa kudhara but vanotosvika pakutochema musoro varimo. Mwari achingodefend, achingobvisa kapfungwa ikako. Handizive Jose wekwako kuti airongei against you, but handoziva ndechekuti pamwe pacho akatomboronga rimwe bhomba. Akatomboronga kuda kuenda kune mumwe munhu. But amenokwa zvakakanyana ikoko. Maybe akazongokuudza rimwe day angofarisawo kuti nandaenda but ane munhu wangu takaburana. Munhu yanzwisi. Also there are times that kana mumwe wako achiconfessa so unongoona kuti zviri ordinary, zviri natural. That's the end of God. Nokuti kunoendwa ikoko kudzoka kwacho kashoma. No, rega ndisiye subject here. Very sensitive. Because Joseph, her husband, was a righteous man, did not want to expose her to public shame. He had in mind to divorce her quietly. He had in mind to divorce her. And what happened? After he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife. Imba yakarwirwa naJehovha, and the woman was not aware. Varume kwavanoswera vachitaura dzimwe nyaya, vachifurirana zvavanofurirana ikoko. Mumwe anotouya aine plan yezvataurwa kune vamwe, but achisvika mumba achikutarisa ochinja plan dzake. Zoti vamwe wake dzimwe nguva anobva atobhilivhisa rimwe timu rake ikoko kuti handi kutosiyana naye, anoenda kuzodii. Mumba he becomes calm. Hauna kuzviitira prayer, hauna chauri kuziva. But God is dealing with that man in the mind. People of God, hear me very well. Kuva a heart of thanking God always. It's a blessing because it's out of revelation. Why? Because you know God is love. Kune zvimwe zviri kuitwa naMwari kwete nokuti I'm too prayerful because I do this, but because he is a good God. Mwari wakanaka. It just happened kuti Ruth akangoerekana ari mumunda maBoaz. Bible harina kuti Ruth wakanyengetera, Mwari vakamusvitsa mumunda maBoaz. Haana kutombobvira aita, akangoti I'm going to the fields, chero minda kwandaenda, in whose eyes I found favor. And it happened kuti wakapinda mumunda maBoaz. Wacho akazomuroora, iye ndiye akaenda akandopinda mumunda imomo. And she was blessed. Just before ataurorwa kwacho, there was another kind of blessing I need to show you. Let me go to the book of Ruth. There is a blessing I need to show you, people. Ruth chapter 2, from verse 15. As she got up to glean, Boaz gave orders to his men, even if she gathers among the sheaves, don't embarrass her. Protection. Haana kuzvikumbira izvi. Ndi Boaz ari kungozvimenshena. Don't embarrass her. Osapani kamwe kakungofarirwa kakungodiwa so akasi natural. Mwari akatoudza vanhu kuti itai mushe pane munhu wangu. Pengai kwamunopengera but pamunhu wangu dzikama itai mushe. Also, there are times kune vanhu vekuti kana somebody confessed this to me
That was 2007. Taikwira matrain, ndaiparidza matrain anopinda mutown. So kunotenga ticket retrain manheru kwainetsa kwakusina fuel mazuva ekuri very dry. Saka vanhu vazhinji vaishandisa train. Ndakaenda ndikanomira paqueue, it was very ranga rakareba line iroro. Then somebody akatenga 2 matickets achitengera friend yake. Ndokubva azodiscover kuti friend yake atenga ticket kudhara. Saka pavakaonana vanga vabva paline vakudzoka kumashure vasvika padhuze neni. Zvikanzi ndinatenga ticket, zvikanzi aiwa handanatenga kudhara. Pandakavanzwa achitaura ndikati saka chingotipai ticket iro pane kuti muri rasi. Zvikanzi shuwa chingotipa mari kudhara because mwangu atenga ticket. Chakaita kuti vafambe kuti vasiye vanhu vese vadiscusse nyaya yavo close to me. Haisi prayer. Mwari vaida kundiita spare from the long queue so that I go home early and preach in the trains. I'll read. Even if she gathers among the sheaves, do not embarrass her. Rather, pull out some stalks for her from the bundles and leave them for her to pick up. Don't rebuke her. May God speak to your enemies tonight. May God speak to somebody who is planning to rebuke you and embarrass you, not to do so. Mwari ngaataure nevese vari kuronga retrenchment, vari kuronga kuti udzingwe basa, vane zvavari kuronga zviri against your life. May the Almighty God speak to the mind of your enemies. May your enemies change whatever they are planning against your life because of the mighty hand of God. For he is the same yesterday, today, and forever. Mwari ngaazviite muupenyu hwako. Ngaataure nevarungu vako, ivo vasinga usataure, ngaaende kunotaura navo iye Mwari wako. Ngaavachinje kufunga kwavo. People of God, hear me. Vanhu vari kuudzwa mumunda naBoaz kuti mimi chipotai muchisiya, oza pane kusiya kwaaitwa kuti vainhonga zvinenge zvangosiyiwa by mistake. This time they are just being instructed to live for her. Leave them for her. Ndoda kuti uone imwe kind of a blessing. Vanhu vari kunzi potai muchisiya kuti Ruth akauya anhonge izvi. Saka chakaitwa naMwari, Ruth haana kuiswa pa first line yemaharvesters. She was blessed ari ku last row, ku last line. Osa there are times yekuti you have prayed kuti uve pamberi, kuti uve kwazviri kune zvinhu zvacho, uve connected nevanhu vari kumberi. But there are times yekuti the hand of God can reach you uri kumashure, orarama a life iri blessed as a lifestyle yevanhu vari kumberi. What am I saying? Pane time yekuti inzwa, kana Mwari aitoziva kuti wakaita grade 7, hauna kupasa, hauna kufunda, Mwari vanotoziva kuti azviite kuti Mwari vakupe O level certificate, kana kuti vakupe A level certificate, kana kuti vakupe degree. Chinogona kuitwa naMwari ndechekuti vanogona kukupa a lifestyle yemunhu ane degree uri ku grade 7. Ruth ari ku last part nokuti ndokwaanodeserva ishirikadzi nenherera vainhonga zvasara. But ari ikoko kurow iyoyo, Mwari akanoudza, Boaz akanoudza vari kumberi kuti anonzi Ruth potai taimirai paari mupote muchimusiyira. Handiziva ndiri kuparidza nezvake, but inzwa unzwe muupenyu hwako. Life yako haungadeserve zvauri kubata muupenyu izvi. Mwari ane vanhu vakainstructa akataura pamusoro peupenyu hwako kuti uyu manje uyu potai muchimusiyira izvi. Oza pane time yekuti unenge uri house girl, uri garden boy, but une upenyu hwekuti vanhu vakaona vanotori kuti nyepera, uda kuti shingisa, hakuna house girl akadai, hakuna garden boy akadai. Why? Mwari akanopinda mupfungwa dzevarungu vako akataura nawo, vakapota vachikusiyira mamwe mafavor ekuti ukazoatarisa ndo life yevanhu vari kumberi, iwe uri kumashure. Zvanzi potai muchimusiyira kuda kuti anga asisa nhongerere but aitoharvesta. Remember, auya to do the gleaning, but now she is harvesting. Yet she's on the row yema-gleaners, but achirama lifestyle yema-harvesters. I don't know whom I'm preaching to. May the good Lord bless you in that level. Zvekuti dzimwe nguva ukaudza vanhu kuti ndo zvaunoita, ndo mashandiro ako, vanhu vanoti aiwa hakuna munhu anohodha achitengesa dovi kana maputa neupenyu hwakadaro. But Mwari vanozviita. Havabvise business remaputi pauri, vokupa business rekutengesa motikari. Aiwa, but vanokupa lifestyle yemunhu anotengesa motikari uri kumaputi. Saka uchiona munhu achifungidzira kuti andofunga akaromba, ndofunga mishonga. That's the blessing of the Lord. Mwari vanoinstructa vanhu, vanopota vachisiyira iwewe. Zvanzi live for her, which means she's no longer a gleaner but a harvester, but ari murow yema-gleaners.
panonzi vasina kufunda mirai apa unomiswa, vakavaka dzimba mirai apa unowani, zoti vanoshamisika kuti hauna kufunda, imba yakavakwa ikapera, hauna kungwara, zvakati zvakaitika zvikabudira muupenyu. Why? You are a gleaner but with a blessing of a harvester. You are a gleaner. Uyu akaenda kunoita gleaning kunhongerera, kutsvakiridza zvasiyiwa. But ari kuline kurow yagleaner ane a blessing yaharvester. Zvanzi potai muchimusiyira kureva kuti akuenjoy life yaharvester ari a gleaner. Handiziva ndiri kuparidza kwaari, but I have seen this in life. Kuti pane zvimwe zvokuti ukatarisa unonyatsoona kuti akomana ka dofa haridye zva. Osa pane kamwe kafuti kokuti ukadya unotsona dofa haridye izvi. Ukatarisa zvawakabuda nazvo kuchikoro nezvazobatwa mumaoko, you must see the hand of God. Kuti ndakaintroducedwa as a gleaner, but I live a lifestyle of a harvester. Ruth haana kunzi bva kumberi ubva kumashure uya kumberi. Aive kumberi ndo vakaudzwa kunzi potai muchimusiyira. Mwari ngaakuitire nyasha idzodzo. Ruoko rwake haruna kupfupika. Ngaanoudza vari kumberi kuti vakomana kana makudya zviri nani potai muchiziva kuti kuna Ruth kumashure. Kana maronga tumwe tumaprojects turi nani potai muchiziva Ruth ari. Osa pane pamwe kuti unyatsoona kuti I'm a gleaner, but this life is a life of a harvester. Ndiri dofo but iyi life yeshasha. Handina kungwara but iyi life ndo life yevanhu vakangwara manje. God can do that. But Ruth apinda sei mumunda, it just happened. May the favor of the Lord locate you. May his grace navigate your ways. Kusvika pane blessing yako. Not by might or by power, but by the Spirit of God. Iwe chingova nemweya wokutenda Mwari nekurumbidza Mwari always. He's taking you somewhere. He's taking you to the right field. Ruth akati ndakungoenda chero kumunda kwandaenda, in whose eyes I found favor. And she was favored by the Lord. It just happened. It just happened. Kuti anga ari kana amumunda maBoaz. Zvimwe zvinhu ngazvingoitika muupenyu, whether you are prayerful or not, but by the love and the grace of God, it will just happen. Ndo dzinonzi nyasha dzauchaudza vanhu kana kupupura kuti this is God. Apa handipapa. Osa pane pekuti you are a gleaner, but kune vanhu vaudzwa kunzi potai muchimusiyira. Zvokuti inzwa kuti upe testimony so. Vanhu vanonzwa ngori kuvavhara. Osa wakambororopafadzwa kusvika palevel yekuti testimony yacho kuda kuitaura ka. Vanhu vanofunga kuti kugadzira nyaya, kuda kusimbisana muchechi. Osa kune imwe testimony iri too dangerous. Too dangerous. Yekuti vanhu vanongofungidzira kuti vakomana vada kunyepa manje, hakuna yakadaro. Iyo inonzi hakuna yakadaro. Anodaro Jehovha.